Ini ndoitwa Moleni Nhongo kana kuti Mai Masakadzi. Ndinogara kuwadzana 4. Dambudziko randinaro ndere vana vakaremara. Ndine vana 4. Pavana 4 vatatu havafambi. Vana ava zvavanoita vakaremara zvakafanana. Vanotanga kupera simba muviri wavo. Then votoshaya simba kusimuka kana kugeza kana kudii vanenge vasingachagoni. Saka ndomatangira vanoita. Vanotarwa vakasimba zvese kunana chiremba kwese kuti vakaenda. Vakataura pane muhombe ndakafamba naye kunana chiremba. Vakasvika pakuzoti ane problem yemuscular dystrophy. Kune wechi2 mukomana akaremara futi ndakaenda. Ndakazogumira munzira mushure mekunge ndaudzwa kuchipatara chandanzi ndiende. Anzi pari kudiwa $50 yebooking. Saka inini mari yacho panguva yacho iyo ndandisina. Ndakabva ndangogumira ipapo kuti vazoona kuti dambudziko futi raanaro nderechii. Pane wechi3 ndirichiri kuramba ndichingofambira. Asi vari kuti anofanira kuitwa matesti ese. Ndakaenda kune chipatara chandinoitirwa kuma-exercise ndinoenda. Ndobva vanditi ndinofanira kuenda kune chimwe chipatara chandinotorwa chaari kufanira kunotestwa inonzi genetic kuti tione kuti chii chiri kupedza mwana simba mwiri wake. Asi kumeso zvese zviri right anotaura. Kufamba ndokuri kunetsa, ndodambudziko randiri kusangana naro mukati memba. Wekutanga wacho akashaya, ndakangoti ndichibva kumuzvara manheru acho abva angochema. Makuseni ndichifunga sekuti mwana arara semunhu anga asati amboona munhu akafa ehudiki futi. Ndakafunga kuti mwana arara. Ndobva ndakutanga kutobatirwa nehope kuma6. Vanhu vakazouya kuvhiziti ndovakazoona kuti mwana uyu ashaya. Asi havana kuda kundiudza. Ndobva ngoti manyai naye muna chiremba. Ndobva ndakabva ndaenda naye chiremba ndiye akazondiudza kuti amai mwana ashaya. Mukuru wacho ari kutenda 21 this year. Wepakati mumwe mukomana ari kutena 12 years. Then mudiki wacho ane 2 years 11 months. Vari kutaura rimwe chete irero sezvo vanenge vachitarisa history yevamwe vanhu nokuti pakutariswa kwemwana vanenge vachibvunza kuti pane akambodaro here kana kuti vane masiblings akadaro here. Saka pakuzonyora kwavo vanenge vakutongozadzisa kuti ndicho ichocho. Saka kune uyu musikana ari kunzi MD but machiremba anoti mwana musikana haabatwi inonzi MD yacho iyoyo muscular dystrophy. Mwana musikana ikurumidzi yadavira than mukomana. Saka vari kuchiri kuongorora vakungoti takumboiti inonzi delay walking kumwana musikana. Saka vari kuti ngaambotorwa matesti ese kana pana zvichibvira kuti kana kuine mushonga watingakwanisa kuti tinomupa wekuti awane simba. Mumbotorwa matesti ese, kutorwa ropa nekunzi inonzi genetic yacho iyoyo test. Saka ndozvandiri kuita, ndichiri muramba ndiri murodi ndichiprocessa zvinhu zvacho. Chimwe chandingadawo kuti ndibatsirwe neruzhinji rweZimbabwe pekugara nevanhu. Unoziva matinogara umu, ndikapiwa notice pamba pandinogara nhasi ndinotambura kuti ndiwane imba. Nekuti ndikasvika pamba pandinogona kunzwa kuti apa paita imba, ndinosvika ipapo. Ndasvika ipapo ndobva ndanzi imba iripo. Ndozovaudza kuti ndine dambudziko revana vakadai. Vanobva vakuudza kuti alright muzomirira baba kana vauya manheru. Paunozodzokera manheru paipa unobva wasvika uzonzi baba vati hanzi imba toda kutanga tamboirinovheta, toda kuzopenda, toda kuzodai. Paunozopedza kana kuti 2 days 3 days unoona pamba paipa zopindwa. Saka pamwe pacho zvinhu zvinondibata kuti sei vana vangu vandinavo havasiririki masiriri, havana noise yekuti vanoita noise pamba kutadzisa vanhu kurara kana kutadzisa vanhu kugara. Havana, vangori normal. But nawo iripo ndekuti havafambi. Saka vanhu vane dzimba dzavo kuti vade vanhu vakadaro zvinonetsa.
nekuti nyangwe mukugara vamwe vanotosvika pakutotaura kuti padzimba dzedu patova pajairos jiri pakungetwa vana vakaremara, of which zvinhu zvinondirwadza, zvinhu zvinondibata kuti handina kuapply kuti ndide vana vakaita sei, vana vakaremara, of which kutoshandiswawo kwandinenge ndichiita ndisingazivi. Saka pekugara ndo pandinonyanya kuchema zvokuti kana ndisipo saizvezvi ndikabuda ndikambonoshava-shava, mwana kana ari ega akakwanisa kugwisha kana muombe, pasina munhu anokwanisa kuti amupewo chikoro pakuti akorope muteleti, munogona kunge makazara mvura kana weti. Saka kuti azozvifunga kuti nhengi ndipewo, anoona kunge ndaakunetsa, anosvika ndizongonogara pachemba ipapo pakadaro, of which kana adzoka haana munhu anomupa mvura yekuti ageze maoko. Saka zvinhu izvi zvinhu zvandinosangana nazvo mukuroja macho imomo. Pa0778 334522 kana pa0716 592838.